goat and pig farming, empowerment, getting them organized, transforming for future, creating markets, giving value for money, word of voice for a better business environment. Good production standards to help them grow. Feed cost reduction, partnerships and mentoring. Calling for youth and the women to participate. Access to finance, cheap loans from formal banks. Goats and pigs. Ni indinetwa Reward Mazorodze ndogara mu Impo Farm plot number 19 ku ward 11 Chegutu district. Project yenguruve I started it about 11 weeks ago. Nema winners atakatenga from Braford with the integrator of Marshall and West. Kuti tifunge atange zvenguruve takaingaona mudhumeni wedu. Akatiudza kuti pane veZimbabwe Agriculture Growth Program vari kuda kuti vatibetsere pane zvekutidzidzisa zvokurima kwenguruve uye zvekutibetserawo dzimunguvawo nezvimwe zvakawanda zvingava nebetsero pakurima kwenguruve. Saka mushure meizvozvo takaita 1 week kana 5 day training. Takaita 5 days training paSelu Sports Club. That 5 day training, it was a general training. Yaitidzidzisa about kupfuya nguruve ne on farm feed formulation, ichingodzidzisa about the Pearson square nezvimwe zvakasiyana siyana. Then from there my interests kuti ndiite zvenguruve yakakura. After ndakazokwanisa kuelektwawo pagroup redu repaselu kuti ndiite secretary. Ndaitwa secretary, takatenda mameetings akawanda nebusiness syndicate meeting yakaitwa kumono mutapa, which again helped me kuti ndione kuti how can I venture into pig farming with a profit. Saka tapedza that training yekumono mutapa iyo yakaita 3 day workshop, takazoenda futi zvekutraining ye winner to finisher ku PIB. Taenda ku PIB ku training ye winner to finisher, takanodzidziswa zvakawanda. The course yanga iri 1 week yakanga iri more inclined ku winner to finisher program, but pakazopinzawo zvakawanda zvana artificial insemination nemabenefits ayo nezvemagenetics zvakaita kuti tizive uyezve tive neshungu dzekuti kana uchitangawo zvenguruve izvi utange nemagenetics ari nani anokurumidza kukura anogaina weight bit faster kuitira kuti ukwanise kuzowanawo profit yako. Ndingati ndo rwendo rwatafamba so far iroro pakudzidza nekuchengeta nguruve. Right, mukutanga kwatakaita kuchengeta nguruve tinotenda zvikuru ZAGP, Action Aid na Agritex, mapartners ese neBraford. They have helped us kuti tange nguruve pastage yakatinakei, pakuti takanga tane ukama nevarimi vakasiyana siyana pamastage yakasiyana siyana, kuitira kuti saizvino soda kuti by far sure ndiri kukwanisa kulinga nevamwe varimi kuti zvindirerukire than kuti titenge madhozi akawanda ndozoita wastage. Ndakanga ndaine information yakati one day yakatibetsera one pakuti feed yangu yakava macost ekuitenga akadzikira, because takanga tadzidziswa pamusoro pe on farm feed formulation zvatotora zvefaroshuwa izvozvi nezvimwe zvakasiyana siyana. Through interaction you get to know a lot about pigs zvekuti you not make my mistakes are costly. Saka takatangawo zvakanaka plus futiwo mabreeds nounga mamaona magenetics andinawo ndiri kutanga zvangu ne 4, but I think you have seen kuti they are very good. Zvatingakumbira zvatingada tanga tine shungu dzekuti maprojects edu enguruve aya ave supported nemamwe maprojects ane ukama nawo akaita sana biogas. Kugadzirawo biogas zvinokwanisa kutibetsera kuti tiite value addition, nefish farming zvinokwanisa kutibetserawo kuti tiite value addition. Taakutora waste yenguruve yedu yaakuita something. Ndingati panapa mapaona kuti tine chibage, tine madomasi kuseri uko kwatakarimawo kuda kurima mavise. Tiri kutorima banking on manyuwa atobva nawo panguruva nemamanyuwa atagara tinawo, but
takaziswa kuti manyuwa nguruve ane nitrogen yakati wandei kudarika manyuwa emombe atanga tagarishandisa. My future plans, number one, by October I'm planning kuti tinge ndava ne ndakuita fish farming. By next year I'm planning kuti ndinge ndava ne 20 sow unit. I think summarily that's my future plans in line with the pig rearing. We're given a model ye 20 sow unit, and as you can see matanga aita takamavaka takamirira tichida we not finish a program. Saka takamavaka ari madiki, but from here ndakutanga kushandisa that 20 sow unit housing structure yatakapiwa ne ZAGP kuti ndichigadzira infrastructure yacho kuti ikwanise kuhausa nguruve dzangu.